Haleluya, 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 haleluya. Hama zangu ndokwazai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zvinofadza kuva pano. Pano panonzi nhasi, pano panyika. Pano panonzi nhasi mutemberi yaIshe tichinamata nekukudza Mwari. Naizvozvo tinofara kuva pano, tiri vapenyu, tiri vautano, pasina kurwara, pasina neutere pakati pedu. Naizvozvo tinokudza Mwari naizvozvo. Nokuchingamidzai mose kubva kumatima nenyika kwamunova muri. Kuti nyasha dzaMwari ngadzive nemi kwamuri kwose. Tivai utano, nyasha ngadziwedzerwe kwamuri ikoko. Takapiwa chipo chenyasha chatakapiwa naMwari. Chipo chatakapiwa chenyasha, chipo chekuti tichava neupenyu husingaperi. Upenyu husingaperi muna Kristu, upenyu husingaperi kuparadiso raBaba. Naizvozvo mumwe nemumwe wakapiwa mukana wekunochera patsime risingaperi mvura, kuti mumwe nemumwe anotenda kuna Kristu Jesu agonocherawo nyasha idzodzo kubva kutsime raIshe Kristu Jesu, iro risingapwe kana kupera nemvura. Wese anoda kunwa ngaauye kuzonwa,
mweya anoti huya huya huya, mweya anoti huya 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 ama. Hapana mumwe akarambidzwa kuuya kudenga, asi vanhu ndo vanozorambidza namabasa avo. Vanhu ndo vanozorambidza nekutenda kune zvakafa, vachisiya Mwari upenyu, vachadza kutenda kwazvokwadi, vachitenda kumifananidzo, vachitenda kune zvisina maturo. Nyika ichienda kunoguma vanhu vachiita zvisina maturo pano panyika. Ishe vakatipa mutemo, zvikanzi garai pasi pemutemo, teedzerai mitemo yangu. Mukatedzera mitemo yangu, ini ndichava Mwari wenyu, imi muchava vanhu vangu. Ani nani anotenda kuti Jesu ndiye Ishe. Munhu iye achabarwa patsva, achabarwa naMwari patsva, achava mukristu, achanzi mukristu. Kwete zvokana chiwenga zvokunzi hanzi hakuna chinonzi mukristu. Nokuti Ishe akataura pachake pamweya akataura akati, imi munoteedzera shoko rangu, muchiteedzera dzidziso yababa vangu, muchanzi vaKristu. Ndau kune vakakutangirai vakauya pano panyika vakatambudzwa saizvozvo. Saka imi musatye kutambudzwa nevanhu ava, nokuti vakakutangirai navaprofita vakakutangirai vakatambudzwawo panyika saizvozvo navanhu ivava. Vanhu vapi? Muchinda wenyika ino Satani Dhiabhorosi nenhume dzake. Nhume dzake dzinomuteedzera pano panyika. Nhume dzake avo vane utsinye, avo vanoita mabasa ezvakaipa ndidzo nhume dzake. Vanoita zvamakuhwa, vanoshora vanhu vaMwari, vachishora mabasa evanhu, vanotaura makuhwa, vanochera vamwe, varoyi chaivo, ungochani chaivo, kutuka chaiko, kufunga kwezvakaipa mumwoyo mako nemupfungwa dzako, kufunga ikoko kwakaora ikoko, uri nhume yaSatani. Ndau yokudenga hakuna zvakaora zvinofungwa, hakuna zvakaipa zvinobuda muromo memunhu. Mufundisi wangu akaparidza paCraifontein apo, mufundisi Machini akataura akati, ukaona zvakubuda mumukanwa, zvakureva kuti zvakutushuka, zvakumanifesta kubva pakadzikadzika pemwoyo, kuti pakaora, pakuratidzira kuora kwacho, ndamashoko akubuda mabhirigedhiya ezvakaora kare zvemwoyo wemunhu. Saka mwoyo yenyu chaiyo musaitembe, nokuti mwoyo yenyu yakaora kare. Pachirungu inonzi mwoyo yenyu iri corrupt pazvinhu zvose. Saka mwoyo yedu iyi haizatiri chinhu pamberi pedu. Mwoyo yedu iyi haifanira kutiudza isusu zvekuita nezvekusaita. Ndaa zvokuita nezvekusaita zvakanyorwa naIshe. Ishe akatisira zvekuita nezvekusaita mubhuku rake, shoko rake Bhaibheri. Musadya nguruve, asi munongodya nguruve. Musabatwa newaini kana zvinodhaka zvipi, asi batwai nemweya mutsvene, asi munongogara muchibatwa chete newaini. Munobatwa nemadhiragi manyowani, nezviri kuuya zvinyowani, nemuchingobatwa chete muchirwa neshoko raMwari Bhaibheri. Mukadzi mumwe pamurume mumwe, murume mumwe pamukadzi mumwe, asi munoramba izvozvo, munoda barika chete, munoramba muchiita zvemaparika chete, muchiramba muchiwedzera vakadzi, muchipikisana nekurwa naMwari. Zvino unozviita izvi haari wena mufundisi chamboko pano, asi anenge achirwa naMwari amene, nokuti shoko ravo iri rakanyorwa naMwari, ishoko rakabuda mukanwa maMwari, rikanyorwa pasi kuti nderazvokwadi. Naizvozvo unorwa neshoko iri, unorwa neevhangeriyo iyi, haari weneni, asi anorwa neshoko raMwari. Asi iri ndinoriparidza, ndinoritaura nesimba, nokuti shoko raMwari, naizvozvo ndinoritaura ndine simba raMwari, ndichitaura shoko iroro kuti ringe rine urembo chaizvo. Saka ndichiti vatendi, regedzai zvakaipa, ndiri kutaura neshoko raMwari, ndichitaura pakamirira Mwari. Ndaa shoko rakabva kuna Mwari. Ani unoritaura ngaaritaure seshoko raMwari riri kubuda mukanwa maMwari. Saka vashendi vatinoti regedzai zvakaipa, hatisi kungozvitaura zvichibva mukanwa medu, asi tiri kuzvitaura zvichibva mukanwa maMwari. Mwari ari kuti ziyai mabasa ezvakaipa, ziyai zvakaipa zvose nemabasa azvo zvose. Ndaa hakuna kwazvinokusvitsai. Zvimwe chete chete zvinotipinza kuushe hwekumusoro kudenga. Ani nani ane kutenda ngave nokutenda kwazvokwadi. Kutenda kwenyu ngakuregedze kudukupiswa, muchidukupisa simba raMwari nemweya mutsvene waMwari. Ndaa mwanakomana wemunhu akatambudzika pano panyika kuti shoko evhangeri iparidzwe iri yazvokwadi, kwete kudhairuta evhangeri muchiita zvenyu zvamadiro aJorjina neshoko iri. Chiko chinonzi go back to sender. Munoita go back to sender muchidzorera. Iye ishakati usatsiva chakaipa nechakaipa, asi iye unoramba uchitsiva chakaipa nechakaipa.
varipo vanosunga vakadzi vanotoenda kunoenda kung'anga kuti wangu mukadzi ngaasungwe, onoenda pang'anga, ononamata pang'anga, onofongora pang'anga, onopfugama pang'anga, achitaura mashoko ekumhura Mwari kuti mukadzi wangu ngaasungwe, nekuti mukadzi wangu anoda kumuomba ngubo panze. Nemurume chaiye unotomuona murume ane ndebvu chaiye akasvika achitoendawo ikoko kung'anga kunotaura zvakaipa izvozvo, achifunga zvakaipa mumwoyo make kuti aite mukadzi wake zvakaipa saizvozvo. Daiye mukadzi wacho anoda kumbomupa gumbo panze. Kana mukadzi aita kumbomupa gumbo panze, zviri kwauri hama kumuregerera kana kumuramba. Zvino iwe hausida kumuregerera, hausida kumuramba, asi unoda kumuroya. Shoko handina kutaura izvozvo. Ani abata mukadzi wake achipoya muimba yake achiita upombwe, naizvozvo mukadzi yeye une kodzero yekudzingwa. Kwaachaenda ikoko achanzi chifeve, waachandodanana naye ororwa ikoko achanzi chifeve ikoko. Asi iwe unoenda kung'anga, newe mukadzi unoenda kung'anga, onopfugama pang'anga, onofongora pang'anga, onotaura mashoko ekumhura Mwari pang'anga, uchiti murume wangu ngaroyefuza, ndipe mushonga wekuti murume wangu apate. Moita saizvozvo mamhura Mwari. Nyika ichiguma, ushiwe kudenga uchiswedera. Tarirai hama, ushiwe kudenga unoswedera, ushiwe kudenga zvaunoswedera, nyika ino yakuenda kumagumo. Zvayakuenda kumagumo, munofanira kuti mutsungirira muna Kristu Jesu, mutsungirira murudo rwenyu. Rudo ngaruratidzirwe kuhama, rudo ngaruratidzirwe nyange kuvahedheni, kuna vahedheni chaivo, rudo ngaruratidzirwe kumunhu wose. Musapatsanure rudo kuti ndinomuda uya ndimude. Rudo rwaMwari harupatsanuri. Ndai anonayisa mvura kubva kudenga mumunda weakanaka nemumunda weakaipa, asi anonayisa mvura bedzi. Nhasi mhondi yakuuraya munda wake utonaya mvura izvozvo. Matsotsi akakubira chaivo, minda yavo yakarima iri kutonaya izvezvi mvura. Zuva rinora hariregedze kubuda, ndapaitika zvakaipa, asi zuva raMwari rinongobudira munhu wese, wakaipa newakanaka. Zvino kana zuva raMwari richibudira munhu wese, kana mvura yaMwari ichinayira munhu wese, zvino ndiwaniko wewe ungade kupatsanura rudo rwaMwari pakati pavanhu? Zvino kana vahedheni vachiita saizvozvo, ko imi vaKristu muchadzivira vaKristu pachii kana nemiwo muchiita saizvozvo? Yanzei ini ndinoita zvinhu zvangu ndega, hei ini handitaurira vanhu, ini handinetse vanhu, hei ini ndinoita zvinhu zvangu ndega, ini handizonetsa navanhu, handidi maprobhlem, ndona matamba mangu nemukadzi wangu. Mashoko ekumhura Mwari iwayo. Mashoko mazhinji amunotaura hama ekumhura Mwari, amunomhura Mwari nawo, muchiarerutsa moita semashoko madiki, asi mashoko makuru kuna Mwari. Mwari anoti potai muchiungana mutemberi yangu, umo mandakaisa zita rangu, umo mandakavaka atari yangu, kuti mupote muchinyengetera muri mutemberi yangu muchindinamata. Asi imi muda kunamata mudzimba dzenyu navakadzi venyu. Ndiwe chechiko ndonamata nemudzimai wangu mumba mangu. Nyika yacho yaparara, maprofita nemawanda, saka ndinonamata nemudzimai wangu kumba. Mashoko iwayo ndeekumhura Mwari iwa. Mwari ana kukutuma iwewe pashoko iyi. Pana vakatumwa neshoko evhangeri, kuparidza kwandiri kuita pano, handakungomuka ndakuti ndakuparidza, handakungomuka ndakuti ndakutsvaga mari ndikavhura tangi shop inonzi chechi kwete. Asi ndakatoendawo patemberi yaMwari yakavakwa, yakatovakwa kunzi Jerusarema idzva, ndikaona kuti aiwa kwapa Jerusarema idzva apa ndo parunamatwa Mwari wazvokwadi. Naizvozvo ndine kodzero yekuti ndinamatewo nevamwe, ndiri pamwe chete navamwe tichigoera nawo shoko iri. Vakatanga kuparidza tichinzwawo, kusvika isu takuropa mweya takuparidzawo neuyowo mweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari akakusiye uri woga, mweya mutsvene waMwari akakusiye uchitambudzika uri wega. Izvezvi uri kutambudzika, uri wega, uri kunamata kumba kwako nemukadzi wako. Vamwe vanoshaya kana nguva yekuenda kutemberi kunamata Mwari, asi vanowana nguva yekuenda kubhawa nekunoona bhora. Nguva yekubhora inowanikwa, nguva yekuenda kudoro inowanikwa, nguva yekunohura nevakadzi vevanhu inowanikwa, nguva yekunoita zvemagirlfriends inowanikwa, nguva yekunobira murungu kubasa inowanikwa, asi nguva yekunamata Mwari haiwanikwe. Kana tangotaura zvaMwari chete, nguva iyoyo inobvaidza haipo. Asi tikataura zvemagirlfriends nguva yayapo, tikataura zvekunodhakwa nguva yapo, tikataura zvakaipa chete nguva inowanika. Asi patinoti ngatinamate Mwari, tanguva yekuti namate Mwari, hapana anowanika ipapo. Tikataura zvokuenda kugomo, iyo yatonondo, hatitombotanga kwese ikoko. Munhu achaza kuya Sunday chaiyo pachechi,
zvogomoizvo ani amakata ewana Silivera nemari yekwakesari yamunoda nekukarira 2 cents dzamunoenda kumabasa maovertime makatengei nadzo chiko chamakaita mweya yenyu inorasikira ikoko munoteedzera silivera nendarama moraswa nesilivera nendarama. Mambo wangu wakataura, Mambo Solomon akataura akati kunongova kudzikidzana nemhepo bedzi hapana kwazvinotisvitsa zvinhu izvi, kunongova kudzikidzana nemhepo bedzi. Ndakazvitarisa pasi pezuva ndikati chiko chinyowani pasi pezuva. Mambo Solomon akati hapana chinyowani chatakaona pasi pezuva, asi zvinhu zvose zvakangofanana, kunongova kudzikidzana nemhepo bedzi. Sungirirai hama ushuye kudenga unoswedera. Sungirirai hama ushuye kudenga unoswedera. Sungirirai hama ushuye kudenga unoswedera. Sungirirai hama ushuye kudenga watosvika. Topinda mubhuku kune avhura basa 1 Petro 3 ndokataitorera ikoko. Petro kutanga chapter 3 mavara makuru aripo 8 namba mukati. Rudo rwekutsungirira pakutambudzika. Rudo rwevanhu rwatonhora, zvinotiratidza kuti mazuva ekupedzesera zvazvokwadi. Ishe akatibvunzwa zvikanzi naishe tichaziva seiko kuti ushe hwekudenga hwaswedera, tichaziva seiko kuti nguva yamataura ekuguma kwenyika yakusvika. Zvikanzi aiwa muchaona rudo rwevanhu ruchatonhora. Rudo rwevanhu ruchatonhora, baba achapanikira amai, amai achapanikira baba, vana achapanikira navabereki, marudzi achapanikirana marudzi namarudzi. Zvinhu zvichaoma. Pachadenge pachava kudengenyeka kwenyika kunzvimbo dzikadengenyeke kwenyika. Pachava nemvura zhinji kunzvimbo dzisinganayi mvura zhinji. Zvose izvo zvakaitika. Pachava nezvirwere zvisingarapiki. Izvo tikurarama mazviri zvirwere zvisingarapiki. Ana Ebola, ana kensa, ana covid, ana AIDS. Zvirwere zvakawanda zvizhinji. Saka murimi wakachenjera ukaona zhizha rasvika unoziva kuti nguva yakwana nguva yechirimo. Unotarira ubvaona kuti aiwa yakwana nguva yechirimo. Kana nguva yechirimo yakusvika anopinda mumunda make ogara agadzira mumunda make ogara aisa mbeu yake ozvirara omirira kunaya kwemvura. Mwari ndiye unaisa mvura, Mwari ndiye omeresa. Naizvozvo isi pano tinokupai tichikushira shoko evhangeri, tichikusha mumunda ndo evhangeri atikukusha munyika izvezvi kuti munzwe shoko evhangeri iyoyi, tichisa mhodzi yekutenda mamuri, mhodzi yenyasha mamuri. Asi nguva ndeyamwari yekuti mhodzi iyoyo ichidiridzirwa, mhodzi iyoyo ichimera, uchisimba, ukuwe pamweya. Asi izvozvo zvinoda pakutanga kuti utendeuke kuna Kristu. Chekutanga ndechekuti utendeuke, ubatwe musoro, ubhabhatidzwe muzita raBaba remwanakomana nemweya mutsvene. Kana wadaro obva wachisikwa chitsva, obva wanzi ipapo wabarwa nhasi naMwari, wamwana waMwari kubva zuva iroro. Ndo patinoda ipapo kuti mazita enyu anyorwe bhuku dzeupenyu, pasava nemumwe wedu ungasara. Nokuti isu hatikavharira vamwe panze, kutange ushe hwekudenga ndewe wababa vedu, ndewedu tega kwete. Ushe hwekudenga ndewe munhu wese. Mawindi ekudenga izvezvi mikova yakazarirwa munhu wese. Saka isu takamira pano kukuparidzirai evhangeri kuti tinyorese mazita enyu kubhuku dzekudenga. Mazita enyu kana anyorwa kubhuku dzekudenga, ushe hwekudenga kana uchizosvika nyika ichipetwa sebhuku, kuti ipapo pakadaro pagova paguta mukaka wakuruta. Mazita enyu ngaanyorwe mubhuku dzeupenyu. Ngaushe hwekudenga zvaunoswedera. Ngatitsungei vatendi vakatendeuka kare. Kutendeuka kare nekuti wakatendeuka ukajorodzwa kare hazvikupe izvozvo mubvumo wekutadza. Zvino kana imi vakatendeuka vacho, kana muri imi vatadzi vakuru vasati vatendeuka vachaponeswa sei? Zvino kana vacho vakaponeswa varivo vacho vari kuparidza heresi, vari vari kuparidza zvakafa, ko vasati vatenda vachatenda sei? Vachaponeswa sei? Varipo vamwe vakatendeuka, vakati vatendeuka, vakati vajorodzwa, mazita anyorwa pasi, vakapanduka zvavo, vakarasika pakutenda kwavo, vakaparidza imwe evhangeri yezvakarasika. Vamwe vakaparidza kuti ngatiite mabarika, vamwe vakaita mabarika.
vamwe vakaparidza kuti aiwa isusu toda kuroora vana vacheche pano pacheche, vakaroora va15 nema16 years old, vakavhura sangano nekuti aiwa vanoda vakadzi vakawanda saizvo. Vamwe vakati aiwa isusu tinoita go back to sender, vakaparidza ye go back to sender, vakatadza kuparidza yekuporeswa kavanhu, vakaparidzira kutsiva iye rishi achiti musatsiva, vanova vakarasika ivavo. Nyangwe Satani chaiye chisikwa chakanakisa pamberi paMwari, asi nekunaka kwacho chakapandukira Mwari, chikaita madiro acho jina, chikada kubata ushe kudenga, kusvika chadzingwa kudenga, chapoterwa pano panyika. Nekunaka kwacho ikoko chakakandirwa pano panyika. Saka Satani kana achiuya kwauri anouya sengirozi yakanaka nekuti akanaka, anouya sezvinhu zvakanaka nekuti iye ndio unhu hwake, ndio zvaari. Chake ndechekushandura vanhu kuti vaite zvaanoda iye. Anouya kwauri okuratidza zvakanaka, okupenyera nezvakanaka, kusvika zvakanaka zvacho zvakudya zvakumedza iwewe. Unonzwa munhu achiti mukadzi uyu ndinomuda, anonzwisa chaizvo, anoteerera zvisingaite. Obvunza kuti mukadzi upiko? Igirlfriend iri kutaurwa iyoyo, asi kuna madhamu kumba uko. Girlfriend ndiyo iri kutaurwa saizvozvo, iri kutaurwa kunge yakanakisa sitereki. Kanzi aiwa mukadzi iye asina mukadzi akadai, kana zvese zvaanoita anondiitira zvose. Mukadzi iyeyo kana mari anondipa. Varume sikade kushanda tachenjera vakadzi. Zvotange zvakanaka, girlfriend yobuda pachena kutange, iyo ndiyo inozvigona, amai vari kumba havazvigoni. Zvotange zvakanaka. Satani iye kana imba yako yakuparara, kana wagara wamubarika, ndikudzei zvimwe, kana muchigara muri mubarika imi baba namai, amai vakava nechikomba, murume akava nechikomba, imba iyoyo haingapi ikakomborerwa naMwari. Ndaa yakasvibiswa, imba yeufeve, yasvibiswa nechifeve imba iyi. Imba iyo haisina kuchena pamberi paMwari. Ngapere kunamata zvenyu muchikwira makomo, muchidana kuna Mwari kumusoro kudenga, muchidana kuna Elia. Asi imba iyoyo pamberi paMwari ngechinzi imba iyo yakasviba, inoda kuti icheneswe. Imba iyo haina kuchena pamberi pavo. Mungagotaura nendimi dzipi, mungagoprofita nyangwe zvipi chaizvo zvazokwadi, asi kana imba yako yakasviba, une chifeve iwewe chauri kugara nacho nechifeve chauri kudanana nacho, imba iyo yakasviba. Uri muprofita akasviba pamberi paMwari, ipapo unonzi muprofita gava. Ngauri mutadzi pamberi paMwari, unotadzira Mwari, oita basa raMwari kusvibisa kereke. Mabasa ako asvibise iwe chete, asi anosvibisa kereke yose. Kereke yose inosvibiswa nekuti pari basa nemhombwe. Mhombwe iri kubata basa paimba yaMwari. Imba yaMwari inosvibiswa saizvo. Mwari oti temberi iyo musairopafadza, ndaa yakasviba. Munoropafadzwa sei imwe muchisvibisa temberi yaMwari? Moita go back to sender. Motayo maropafadzo mazhinji ari kuuya. Api maropafadzo mazhinji? Vamwe vanofungidza kuti kubata mari nekuita mari ndiwo maropafadzo mazhinji. Asi munoziva kuti mari nesirivhera Satani anokwanisa kukupa iyo kuti zviite kunge zvamuri kuita ipapo ndizvo chaizvo, mogopera mese kudzara ipapo. Tarirai muone machechi anapapa nekuwanda kwawo, nembinga dzokazenge dziri vacho vanosvika nemari, nemaminista nemapresidenti chaiwo vanenge vari ikoko panapapa. Ndaa vachidaiwa vanhu vaMwari ndokunopfekwa masutu. Saka zvakunopfekwa masutu ndo zvakarongeka, ndo pana Mwari chaipo. Apo Mwari achiti mapendakosti ese ndinovafananidza nemaburial society. Maburial society munongoenda kunovigwa vanhu, hapana kana mupenyu unobudapo. Tende ukayama yakura basa, rudo nokutsungirira pakutambudzika. Nhamba yose pakupedzesera muwe nemwoyo, mumwe mose, munzwirane ngoni, mude hama, muwe nemwoyo munyoro, muzvininipise, musikatsivi zvakaipa nezvakaipa, musikatsivi. Asi musikatsivi zvakaipa nezvakaipa. Zvino vanida go back to sender, vanhu kutsiva kwacho kuri kutaura uku. Zvino kana uchitsiva uri nemwoyo mumwe here nevamwe vako? Kwete, une wako mwoyo wega. Une rudo here nevamwe vako? Hauna rudo nevamwe vako, une rudo newe wega, unozvida iwe chete, hama dzako haudzide.
iwe aine mwoyo munyoro. Zvino munhu anoita go back to sender tingati munhu ane mwoyo munyoro. Munhu ane mwoyo munyoro ndiye anotaura kuti aiwa itai henyu zvamunoita ndosiya kuna Mwari. Asi iwe wobva wati kwete inini ndinotozvidzorera ndozvigona ndofanira obva waenda kwamasango kuenda go back to sender. Obva wanodzorera zvakaipa nezvakaipa. Asi Mwari ari kuti muve nemwoyo munyoro, muzvininipise, musikatsivi zvakaipa nezvakaipa, kana kutuka nokutuka. Kutuka chaiko zvinhu zvakaipa izvo. Paripo anotomira kwaona ana amai vakusunga mazambi avo vachida isozera kuti pauda kutukwa munhu. Tambiri yekutuka kunzi avo vakangoshamisa muromo chete munobva mese muchitiza pano. Tambiri yekutuka, zikama nembiri yekutuka. Chekuzikano nembiri yekuimba mahozana, uzikano nembiri yekuimbira Mwari nekubatira Mwari, uzikano nembiri yezvakaipa. Ava vanorova zvibhakera chete, vanorova zikaite zikano nembiri yezvakaipa. Ukaona uchipiwa mbiri iyoyo woziva kutoti iwewe zita rako hariko kubhuku. Ndakubhuku kunopinda vanyoro, kunopinda vanozvininipisa, kunopinda vane mwoyo murefu, vanokanganwira, vasikaite makuru, vasikachere vamwe, vasingazvininipisi, havakapindeko. Musingatsivi zvakaipa nezvakaipa kana kutuka nokutuka, asi muropafadze, nokuti ndizvo zvamakadanirwa kuti mugare nhaka yokuropafadzwa. Ropafadzai vanokutadzirai, varopafadzei muna Kristu Jesu, nokuti imimi ndo zvamakadanirwa semaKristu. Makadanirwa rudo, makadanirwa nyasha dzaMwari. Muri mufananidzo waMwari wekumusoro kudenga chaiye, amene, kana muri vaKristu. Naizvozvo mufananidzo wenyu iwoyo ngauchiratidzikira panyika kuti pane musiyano wemunhu anonzi munhu waMwari, anonzi muKristu. Musiyaniso uripo nemunhu anonzi munhu wenyika. Nda wenyika hazivi, iwo ndo unoziva zvinoda Mwari. Zvinoda Mwari ndezvino kuzvininipisa. Varopafadzei vanokutadzirai, nokuti makadanirwa imimi kuti muve vagari venhaka yekuropafadzwa. Nokuti uyo unoda upenyu nounoona mazuva akanaka ngaadzore rurimi rwake pane zvakaipa, nemiromo yake kuti irege kutaura zvinonyengera. Ngaanzvenge zvakaipa, aite zvakanaka, ngaatsvake rugare, arutevere. Mapoliticians ese atobuda agumurwa ese apo. Ese anonzi mapoliticians ese atogumurwa ese nevhesi. Saka ukada kuita politician hauna kudenga kwaunoenda. Ndamupolitician basa rake chekutanga kugona kunyepa, kugona kunyengera, kugona kutaura nhema. Ndo CV yepolitician iyo. Vanokunyeperai, vokubatai kumeso, vokubhabhadzirai nenhema, vachikunyengerai saizvo. Zvino shoko raMwari riri kuti vakadaro havangapinde nhaka yeupenyu hwekusoro kudenga. Saka kana uri politician, bata zvinhu zvako, ubate rurimi rwako nokufunga kwako nendangariro dzako dzibate. Ndazva uri politician uri panjodzi yekuenda kuHadesi kunotsva. CV yako iwewe inotanga kuonekwa nekunyepa, nekugona kunyepa, nekugona kunyengera, ndokunzi top politician. Zvino kana wauda kuita top politician, ovoziva kuti wapa top yepalist yekugumburwa kudenga, oitwa top yepanyika, nyika yekukudza, yekudenga, yekudzikisa pasi. Zvakwauri hama, iwe politician, nemi madzimambo vanobata kumamisha, muri ana mambo ikoko nemi masabhuku, muri vabati veushe ikoko. Zvamunobata ushe hwenyu nekutonga kwenyu, nechiyero chamunoshandisa pakutonga vamwe, ndo chamuchashandisirwawo pakutongwa kwenyu. Tongai nemweya waMwari mazviri. Isai mweya waMwari pakutanga kuti n'anga dzamunoisa pakutanga. Zvino mukatonga nyika nen'anga, muchitungamidza n'anga, hapana kwatinoenda. Tinototi mukuteerera vana vababa. Ngaanzvenge zvakaipa, aite zvakanaka, ngaatsvage rugare, arutevere, nokuti meso ashe ari pamusoro pavakarurama, nenzeve dzake pakukumbira kwavo. Asi chiso chase chiri pamusoro pavanoita zvakaipa.
ndianiko uchakuitirai zvakaipa kana muchishingaira zvakanaka? Asi kana muchitambudzika nokuda kwokururama makaropafadzwa. Musatya kutyisa kwavo uye musakanganiswa, asi itai Kristu mutsvene mwoyo menyu ave Ishe. Mugare makazvigadzirira kupindira mumwe nemumwe unokubvunzai pamusoro petariro iyi mukati menyu, asi muchiita nemwoyo unyoro nokutya. Ivai nehana yakanaka kuti pavanokucherai ivo vanokumhurai, mufambiro wenyu wakanaka muna Kristu vanyadziswe. Nokuti zviri nani kana kuri kuda kwaMwari kuti mutambudzike kana muchiita zvakanaka, pakuti kana muchiita zvakaipa. Nokuti naKristu wakatambudzikawo kamwe chete pamusoro pezvivi, iye wakarurama nokuda kwekusarurama, kuti atiise kuna Mwari. Wakaurawa hake panyama, asi wakaruramiswa pamweya. Mauri wakandoparidzirawo mweya iri pakasunga, yakanga isina kuteerera kare. Panguva iyo mwoyo murefu waMwari uchimirira kugadzirwa kweareka pamazuva aNoa, mukati mayo vashoma ivo vanhu vasere vakaponeswa mumvura. Naiyo mufananidzo worubhabhatidzo runokuponesai zvino, rusingarevi kubviswa kwetsvina panyama, asi kutsvaka hana yakanaka kuna Mwari nekumuka kwaJesu Kristu. Iye uri kurudyi rwaMwari, wakapinda kudenga. Vatumwa namadzishe namasimba vakazviisa pasi pake. Saka kana tichienda kuJorodhani, tichienda kunokubhabhatidzai, hamusi kunogezwa chete panyama yenyu, asi muri kugezwa nepamweya yenyu, kugezwa pahana yaMwari, mutye Mwari. Kana izvozvo zvaitwa, pobva mamuswa muna Kristu Jesu, iye wakamuswa naMwari nesimba iroro, akati achisvika kudenga, vatumwa vekudenga vose vakazviisa pasi pake, vakamunamata vakamukudza. 4 namba yote, 4 chapter yote. Naizvozvo Kristu zvaakatambudzika panyama, nemiwo mushonge murangarire uyu, nokuti munhu wakatambudzika panyama warega zvivi, kuti panguva yaakasara panyama arege kurarama nekuchiva kwavanhu asi nekuda kwaMwari. Nokuti nguva yakapfuura yakaringana kuita kuda kwavahedheni, nokufamba neutere, nokuchiva, nokunwa waini, nokutamba kwakaipa, namabira ayo. Mabira enyu aya ari kuiswa pane zvakaipa zvinoitwa nevahedheni: kunwa waini, kutamba mabira, kuita zvakaipa, nokunamata zvifananidzo zvisakafanira. Vanoshamiswa nechinhu ichi, kuti hamufambidzane navo pakuzvazvidzora kwavo uku kwakawanda, vachikureverai zvakaipa, ivo vachizvidavirira kuna iye wakazvigadzira kutonga vapenyu navakafa. Nokuti nokuda kwaizvozvo evhangeri yakaparidzirwa vakafa kuti vatongwe havo panyama nomutoo wavanhu, asi vakarurama nomutoo waMwari pamweya. Vasina kururama vanoita zvakaipa, vanobatwa newaini, vanoita mabira, vanonamata zvifananidzo, vese vachatongwa nevakafa pamwe chete nevakafa. Ndavakafa pamberi paMwari, havazati vari vapenyu, asi Mwari achatonga vapenyu zvakare, asi achavatonga nemweya waMwari. Vakaipa vachatongwa nezvakaipa zvavo zvavakaita. Vakafira muna Kristu, vakabhabhatidzwa. Kufira muna Kristu kureva kuti wakafa iwe wabhabhatidzwa, wakafa iwe uchishingaira, uchitsungirira pazvinhu zvaMwari. Ndiwo vanonzi vaKristu, ndiwo vanonzi vafira muna Mwari.
mavana makuru varipo pamberi pacho, chenjerai nokuti kuguma kwava pedyo. Zvino kuguma kwezvinhu zvose kwava pedyo. Naizvozvo ivai vakachenjera musvinure kuti munyengetere zvikuru kune zvose. Danai rudo rukuru, nokuti rudo runofukidza zvivi zvizhinji. Itiranai rudo pakati penyu, kana muri vaeni musinganyunyuti. Mumwe nemumwe sezvakapiwa chipo chenyasha, shumiranai nacho sezvavatariri vakanaka venyasha zhinji dzaMwari. Kana munhu achitaura, ngaataure seanenge ari mashoko aMwari. Kana munhu achishumira, ngazviitwe nesimba raanopiwa naMwari, kuti Mwari akudzwe pazvose naKristu Jesu, iye unokubwinya nesimba nokusingapere-pere. Ameni. Vadikanwa, musashamiswa nokunyanyiswa kukuidzwa pakati penyu kwakauya kukuidzai, muchiti mawirwa nezvisingazikanwi. Asi farai zvamunogovana naKristu pakutambudzika kwake, kuti pakuonekwa kwokubwinya kwake mufarewo nemufaro mukuru. Kana muchizvidzwa nokuda kwezita raKristu, makaropafadzwa, nokuti mweya wokubwinya waMwari ugere pamusoro penyu. Nokuti kurege kuva nomunhu mumwe uchatambudzika nemhaka yokuti muurayi, kana kuti mbavha, kana kuti imbavha, kana kuti unoita zvakaipa, kana kuti usingaregerere vamwe zvimwe zvavo, kana iye usingaregeri zvimwe zvavanhu. Asi kana munhu achitambudzika nekuda kwokuti muKristu, ngaarege kunyadziswa, asi ngaakudze Mwari nezita iri. Nokuti nguva yasvika yokuti kutonga kutange paimba yaMwari. Zvino kana kukatanga kwatiri kuguma kukatanga kwatiri kuguma kwavasingateereri evhangeri vaMwari kuchaendepiko? Uye kana zvichiremera isu vakarurama kuti vaponeswewo, ko avo vasingade Mwari neuyo mutadzi vachagowanepiko ruponeso? Naizvozvo naivo vanotambudzika nokuda kwaMwari, ngavaise mweya yavo kumusiki wakatendeka, vachiita zvakanaka. Kana isu vane kutenda saizvozvo tichitambudzika pazvinhu zvaMwari, tokundikana pazvinhu zvaMwari nokuda kwezvakaipa, kana kuda kwenyika, kana kuda kwesirivhera nendarama, isu vacho vanonzi vakatenda kuna Kristu tikakundikana kuvahedheni vasati vanzwa zvaKristu, vasati vaparizira evhangeri, vasati vatendeuka, vasati vabhabhatidzwa muzita raBaba noMwanakomana noMweya Mutsvene, vachawanikwa kupi pazvinhu izvi? Nzira yakagadzirwa naShe, zvayakagadzirwa naShe nevafambi vayo tisu vekutenda. Isu vekutenda tikafamba nzira iyi toratidza nyika zvakanaka, toita chiedza panyika, kuti kana isusu tikatsungirira pakutambudzika kwedu pazvose tichikudza Mwari, tikavhirwa tokudza Mwari, tikashayirwa mabasa tokudza Mwari, tikashayikirwa nehama tokudza Mwari, tikashayirwa nechikafu mumba tokudza Mwari, tikashayikirwa kana neutano chaiwo tichikokudza Mwari. Kusvika vahedheni vataura kuti baba vane kutenda, zvakambona kutenda kwakadai, so ndiMwari upiko anokupai kutenda kwakadaro? Ipapo nokwaparidza evhangeri. Kurwara kwemunhu chaiko Mwari anoparidza evhangeri nekurwara kwemunhu. Mwiri wako iwewe Mwari anoushandisa kuparidza evhangeri pamusoro pehama dzako iwewe. Mwari anoita miracle kutanga newe iwewe. Kuti munhu uyu akanga arara pamubhedha wakunofa, vanhu vakunogadzira mafuneral parlour, vatonyoresa zita kumafuneral parlour, vangomirira chitupa chete nedeath certificate dzako kuti mapepa afambe. Vakomana vanochera makuva vanga vatochera 6 feet under yako iwewe. Chikwangwari vanopenda vatopenda, vangomira kunyora date chete pachikwangwari. Date of birth yakanyorwa, vamirirawo date of death paitasvika une mukomana mapepa achitaura kuti aya mapepa munhu wafa nhasi, obva anyora zuva ranhasi, chikwangwari chobva chaiswa. Mukomana weTombstone akabata peni izvezvi, asara chete kuti angonyora date of death rako iwewe ndo rasara, amirira kuti iwewe ufe. Mwari obva ati ndoda kuparidza evhangeri ipapo pamusoro pemunhu uyu, porofita pamusoro pemarangwanda aya. Wozwa kuti marangwanda zve hapasina munhu apa, angosara mabhonzo apa.
Profita pamusoro pamarangwandaya, mudze marangwandaya kuti achamuka, nhasi anonzi nhasi. Mwari obva aprofita kuti munhu uyu haasi kuzofa. Dzorerai mapepa kwamamatora, udzai mukomana akabata peni patombstone raada kunyora kuti ngaatengesere hake mumwe, ngaakweshe zvaanyora ipapo. Obva wararama ochipupura Jesu iwewe. Varume nandafa rume. Death certificate ranga ratonyorwa ramirira signature netime nedeath. Tombstone rakanga ratonyorwa kare, tombstone rakanga ratonyorwa vakabata peni yekunyora chete zuva rekufa kwangu. Asi Mwari vakataura kati kwete, ndakuparidza pamusoro pako iwewe, ndakuratidza simba rangu pamusoro pako. Munhu iye akararama. Mwari anochita izvi. Basa chairo rinopera, basa chairo rinofana kupera. Mwari achakuparidza evhangeri pamusoro pako iwe. Zvimwe anozviita kuparidza shoko, zvimwe anozviita kusimbisa iwewe wacho. Dai iwe wacho kana uri munhu ane utere, uri munhu asina kusimba pamweya, Mwari anokwanisa kukusimbisa futi naizvo. Iwe obva wati ndisatani, obva warasa mutero. Mwari obva ati saka ndakusheka ndirini, nokuti ukashekwa naSatani haupamuka. Saka Mwari anokuzunguza zvishoma. Kana akuzunguza zvishoma, obva watenda kuti aiwa zviro kwazvo Mwari akamira neni uye Mwari unomira neni. Kutenda kwako kukawedzerwa iwewe mauri, kutenda kuna Kristu kwawedzerwa kwauri, hapana chamwe Satani chaanogonza kuita pamusoro pako. Vakapiwa mufananidzo wacho Jobho. Jobho waiva nekutenda, waiva wakarurama pamberi paMwari. Mwari akataura kuti waona here Jobho, muranda wangu akatenda uye wakarurama. Satani akati nekuti makamuchengetedza. Mwari akataura kuti handichamuchengetedza, asi mweya wake usatore zvose zvake, tamba nazvo. Satani akatendera kutamba nazvo, akaparadza zvose, kubva kuzvipfuwo, kubva zvose, property, oti property yes yakaenda. Mukadzi akaenda asi anga aripo panyama, asi akaenda akatofa pamweya. Mukadzi ara kumufurira kuti tuka Mwari wako ufe. Asi Mwari akaparidza evhangeri pamusoro paJobho. Izvo zvipane bhuku inonzi bhuku yaJobho, yakudzidzisa nesuwo kuti isusu kana takuverenga Jobho kutenda kweduwo kuwedzerwe. Kana tichiverenga Bhaibheri, tichiverenga nhau dzemubhaibheri, hativerenge semanovhel, tinoverenga zvine dzidziso yazvo kuti pakadzidzweiko, pakaitika chakati, takadzidzeiko. Kutenda kwedu kunofana kuwedzerwa nekusimbiswa pese patinoverenga bhuku iri. Mambo Dhavhidhi wakanyengetera wakanamata, akuda kuurawa naMwari. Averenga vanhu vaMwari akanzi iwewe waverenga vanhu vaMwari nhasi wakufa, sanogadzira nhaka yako. Akabharura ngetani, akazora madota, akacheka musoro. Mambo akasadya, mambo akatsanya, mambo akachema pamberi paMwari. Mwari akati ndaona kuchema kwako, ndaona kuzvininipisa kwako pamberi pangu, naizvozvo handichakuuraya. Saka takadzidzei panhau idzi? Takadzidza kutenda kuna Mwari. Kutenda kwedu kwakasimbiswa kuti zvose zvatinoita mbiri kuna Baba noti mbiri kuvanhu. Mambo Nebhukadhinezara vakazvikudza pamberi paMwari, vakachisa pamusoro-soro, vakarohwa naMwari. Vanobva vatarisa kudenga kusvika mazuva avo apfuura. 7 years dzakasimba. Mambo Nebhukadhinezara vakaisa musoro pasi, vakazosumudza musoro after 7 years, vachikudza Mwari, vachiona chiedza chekubwinya kwekudenga. Mambo Nebhukadhinezara nenhau yekuzvikudza. Saka takadzidzeiko panhau iyo? Takadzidza kuti musazvikudze, kudzai Mwari pazvinhu zvose. Saka mashoko ose atinokuparidzirai pano hama, haasi mashoko ekufadzana, haasi mashoko ekuverenga novhel kuti zvimwe tashaya zvekuita, ngatingosoka live panapa tingotaurawo zvishoma. Kwete, evhangeri yekuponeswa kwavanhu, evhangeri yekuponeswa kwako, evhangeri yekuponeswa kwavahedhenda vasati vatenda, evhangeri yekutsungisa kune vakatenda kare, kuti vagare vari mulaini. Munofana kugara muri mulaini, munofana kutsungirira, muramba makabata chimuti, muramba makamira panzvimbo iyoyo. Asi kutenda kwenyu kuchivandudzwa, nendangariro dzenyu dzichivandudzwa, Mwari achikubvisai kubva pane kumwe kubwinya, achikuisai pane kumwe kubwinya, achiramba achikuisai pane kumwe kubwinya, kusvika dzidziso nezivo yenyu yakusvika pachigaro chekudenga. Varipo varume vakazarurirwa zvakavanzika zvekudenga zvaMwari, vakaratidzwa muka, zvisikwa zvina zvinogara pachigaro cheushe chekumusoro kudenga.
varume ava vakanyengetera vakanamata kusvika Mwari wazviratidza zvinhu izvi pamusoro pavo. Muprista wedu Machingura, muprista wedu Mashindi vanogara vachiratidzwa nhau dzekudenga, vakatozvirarira zvavo vasina kuzvikumbira kana kuzvitsvaga. Vanongosvika achiti unoziva kuti ndinani here, uri kutaura nani, uya ndikuratidze zvakati, uya ndikuratidze zvakati, vachiratidzwa vachikupiwa tuwe yekudenga. Izvozvo kana varatidzwa saizvozvo vobva vatiudzawo nhau idzodzo, isu kutenda kweduwo nezoko rwakaita sei kubva kwakwirirawo. Ivo kutenda kwavo nebasa ravari kuita kunobva kwakaita sei kubva kwakwirirawo. Kutenda kwavo kunovandudzwa kuchibva pane kumwe kubwinya kuchiiswa pane kumwe kubwinya. Ndaishe unozviratidza pamberi pako. Ndaishe haazive magemu pano, atikuita magemu panapo. Facebook inei live inei atikuita kutsvaga mari. Hatina kana kumonetiza chiFacebook kana chiYouTube chinechi, hatina kana kuchimonetiza. Nyangwe chikaita vanhu vakawanda sei tinokwanisa kuchisiya chakadaro. Isusu goal yedu haizi kutsvaga mari pano, asi igoal yekuti vanhu vaponeswe. Izwi richishoshoma kuti iwewe utendeuke chete chete, ndo zvatinoda. Ndaa wakatituma, wakatipa basa zhinji, wakatipa basa guru, asi wakatituma ndiye unotipa mugove, kwete imimi. Saka muchibirwa mari nana papa, nokuti munongoti paparidzwa kuti pataurwa Jesu makubuda mari, pamunzi Jesu makubuda kutonyora Mwari, kutonyora mweya. Mwari hatonyorwe, mweya waMwari hautonyorwe. Ukatongona pava kutaura zvokuti 1 on 1, pakuiswa maplani ekuona munhu waMwari kuti pane premium plan, standard plan, pane gold, bronze plan, kana pakuiswa maplani ezvati hapasina zvaMwari. Nhume yaSatani kutsvaga mari. Zvino musatye kuvaudza, takurai mabhegi enyu mobuda ipapo, panoda kubuda hama. Onzi seiko chiko, mirai munhu waMwari womubhadharisa Yohani, mire panhume yaSatani kubhadharisa shoko. Ndiani akakudzai kuti Mwari ukamupa ndokuti akupe? Saka munoti Mwari anda mari dzenyu straight. Saka Mwari anda kutotonyorwa kwengwani mweya yekufema munawo mune zuva ramangambobhadhara. Zuva chairo rinobuda everyday, makambotonyora here zuva kuna Mwari? Kana zuva musingabhadhare zuva, nemweya yekufema musingabhadhare mweya yekufema. Saka kuti iwe uende kubasa unoda kubhadhara Mwari. Kuti iwewe ubate mwana, iwewe maoko mako ngomwa ubate mwana, ibhadhara Mwari. Kuti madzikiri ari kukurova naroyi ari kukuroya, izvo zvimusana wakabhenda nekuroyiwa, kuti usaroyiwe navaroyi, iwewe Mwari anoda ka something kubva kwauri. Zvimwe zvacho haamavhura epfungwa, kungofunga chete. Zvimwe zvinongoda kufunga satatanga zveshoko. Kanza ukapa Mwari, Mwari anoropafadza magiva, ukangogiva chete zvinhu zvako, ukapa Mwari ukasakwata ukanopleja, ndokuti zvinhu zvisununguke. Kun'anga ndo kunobviswa mari kuti zvinhu zvako zviitwe. Ndaa kingdom yeutsinye, kingdom yaMwari haina utsinye. Vana vaIsraeri vakabudiswa kubva kuIjipita vachimhanya, gungwa rikazarwa nepakati, pane akabhadhara mari. Ko mana yakabva kudenga yavakadya mana, pane akabhadhara mari here? Vana vaIsraeri vakanyuta vari murenje, vakapiwa mana nezviuta, vakadya mana nezviuta murenje, asi hapana akabvisa mari. Red Sea yakazaruka nepakati, gungwa rikazaruka, vanhu vakapfuura, hapana akabvisa mari. 4,000 vanhu vakadyiswa naJesu hove vane nzara. Zvanzi mune hove dzipi? Zvanzi nehove mbiri dzatinadzo nezvingwa izvi. Mwari akaita minana, vanhu vakadya hove zhinji dzakasara, dzimwe dzikasara dzikaiswa magate, asi hapana akabvisa mari. Ko iye Ishe wacho wakakufira iwe upenyu hwako kuti iwewe ugova mwana waMwari nhasi, kuti ugotenda kutenda kwauri kuita nhasi, kuti zita rako rigonyorwa pasi, kuti iwewe ugovo vamwe vachanzi vachagara upenyu husingaperi, wakabvisa mari. How much did you pay? $0. 0 cents.
Saka mukaona pakutaura zvemari, garai maziya kuti hapana Mwari pana. Ivai vanhu vakangwara, ivai vanhu vakachena. Aiwa nenzero dzokunzwa nganzvo zveramweya pakereke. Ikandivhare naJohani wokutanga. Johani wokutanga 5 chapter. Mavara makuru aripo 30 nhamba mukati. Zvatinoziva ndezvipiko zvatinoziva pamusoro pekuguma kwenyika. Ndezvipiko zvatinoziva pamusoro pekuva vanhu vaMwari nekuva vaKristu. Ndezvipiko zvatinoziva pakuporeswa kwedu. Zvino ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti mune upenyu husingapere iyemi munotenda kuzita nomwanakomana waMwari iye kumusoro kwedu. Ndiko kusatya kwatinako kwaari kuti kana tichitambira chinhu nokuda kwake unotinzwa. Tikakumbira chipi nechipi kuna Mwari wedu wekumusoro kudenga anotinzwa. Chinhu ichi tinochiziya. Zvino kana tichiziva kuti unotinzwa pazvose zvatinokumbira, tinozivawo kuti tapirwa mukumbiro yatikakumbira kwaari. Kana munhu achiona hama yake achiita chinhu chizati chiri chorufu, uchakumbira Mwari agomupa upenyu hunopirwa vasingaiti chivi chorufu. Saka ishari kuti kudiya, ishari kuti ndikaziya hama yangu inini, hama yangu inoroya, hama yangu inoba, hama yangu inini inotaurisa, inotaura vanhu nemakuhwa, inotuka. Hama iyi ndikainyengeterera ndoikumbirira kuna Mwari kuti Mwari, hama yangu iyi ngairegedze mabasa ezvakaipa, ita mabasa ezvakanaka, inopafadze iyo nemhuri yayo. Mwari achanzwa munamato wangu uyu, munamato wangu uyu Mwari agozadzisa zvatinomukumbira. Ndopaunoona hama yangu yairoya icharoya, hama yangu yaita makuhwa ichaita makuhwa. Haya hama yanga isikade zvokunamata Mwari yakutodawo zvokunamata Mwari, yakubvunzawo kuti munopinda ukupi nguwai, dakumbouyawo ikoko. Mwari anozviita izvi nokuti hazvina chivi cherufu zvinhu izvi, asi zvine upenyu. Saka zvazvine upenyu tikazvikumbira kuna Mwari, Mwari anozviita. Pane minamato mizhinji yatinoita. Isu hatizi vaya vanoda kushambadza kuti hanzi titi takapenga nekuti hasina kupenga. Akapenga ndiye ane simba. Asi pano paJerusarema pakaitika zvakati tinonamata pano. zveCovid-19 takanamata pano. Zvose takazvinamatira pano. Zvedenda iri mapundu takazvinamatira pano paJerusarema. Zvehondo yekuZimbabwe yokudeurwa kweropa kunyika yeZimbabwe nekuda kwematongerwo enyika takanamata pano paJerusarema. Zvokupanikirwa kwamarudzi paSouth Africa nekudeurwa kweropa ravanhu paSouth Africa takazvinamatira pano. Ndaa zvinhu izvi Mwari anonzwa munamato yedu, nokuti hazvina zvivi zveropa, asi kushuvira zvakaipa zviitike, asi tikushuvira zvakanaka zviitike pazvinhu izvi. Mwari achengetedze vake, achengetedze vana vake naivo vahedheni vacho vanozvicheka vasingazivi kuzvicheka, vanozvidambura musoro vasingazivi kuzvidambura musoro. Tinovanyengetererawo ivo kuti Mwari bvisai denda iri pakati pavanhu, Mwari bvisai zvakaipa izvi zvava kuitika pakati pavanhu. Mwari musasiye marudzi achipanikirana, ropa richideurwa pamberi pavanhu. Mwari anonzwa kunyengetera kwedu, Mwari anotisunungura. Zvose zvakaitika pano paJerusarema, vanopupura. Vana veJerusarema tikavamisa apo vakavabvunza vese vanokuudza. Mapemiti chaivo, vamwe vari kubatirwa mapemiti, hauna pemiti, hauna passport. Vakawanda vari kudzingwa mabasa, vakawanda vari kubatwa kutosungwa kuchigumba vaiswa kujeri. Asi pano paJerusarema kungonamata kuna Mwari. Kutenda kwedu kwakakwirira panhau dzekutenda kuna Mwari. Tinoti kutenda kwatinako kwakarurama pamberi paMwari. Tinokumbira Mwari kuti Mwari musasiya vana veJerusarema vachitambudzwa nevanhu ava. Nyangwe asina pemiti ngaapfuurepo, nyangwe asina pemiti ngaashandepo pabasa ipapo, ngaarege kudzingwa. Mwari unozvitenda. Unoshanda nechitupa chekuZimbabwe chaicho.
unopinda basa inaicho. Mwari unozviita izvo. Ndo chinhu chatinoziva ichi, kuti zvese chatinokumbira Mwari, Mwari unozviita, nokuti hazvina chivi cherufu. Saka ticharamba tichikumbira Mwari kuti vanhu vanamate Mwari, vanhu vatye Mwari, mabasa ezvakaipa apere pakati pevanhu vokutenda. Nyika ine zvayo zvizhinji zviri panyika, asi zvenyika ngazviregedze kuuya mumwe mutemberi yaMwari zvivhiringa basa raMwari. Basa raMwari ngaregedze kushungurudzwa nevanhu ava. Mwari unotichengetedza, Mwari unotirwira pazvinhu zvose. Wese akabarwa muna Mwari amwana waMwari. Temberi ino haina kuumbwa nemaoko evanhu, yakaumbwa nemweya waMwari. Mwari akaumba temberi ineyi amene neruoko rwake rune simba. Naizvozvo midzi yayo yakadzika kusvika pamwoyo wenyika. Hapana kana ungaizunguza. Ndokutaura kwemweya pamberi peshoko petemberi yaMwari. Jerusarema idza ine yatimire ine. Aiwanda kuzarurai zvimwe nezvimwewo zvakavanzika zvedu zvepaJerusarema. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvavamwe apakereke. Ndikandimhanye naye pa16 namba. Kana munhu achiona hama yake ichiita chinhu chisati chiri chinhu chorufu, uchakumbira Mwari ugomupa upenyu hunopiwa vasingaiti chivi cherufu. Chiripo chivi chorufu, handiti akumbire pamusoro pechichi. Kusarurama kwose chivi. Zvino chivi chiripo chisati chiri chivi cherufu. Tinoziva kuti munhu nemunhu mumwe nemumwe akaberekwa naMwari haaiti zvivi, asi wakaberekwa naMwari unochengetwa naye. Wakaipa haangamubati. Tinozivawo kuti tiri vaMwari nenyika yose igere muna iye wakaipa. Nhasi ino nyika yese ine sezvairi kumira kwayakaita nhasi, iri maoko maSatani Diablos, iye muchinda akaipa. Asi isusu zvatakabarwa muna Mwari tiri mumaoko aMwari, tinochengetedzwa naMwari munyika yacho iyoyo iri kutongwa nemuchinda wenyika ine. Saka muchinda wenyika ine haana simba pamusoro pedu isu. Satani haana mugove pamusoro pedu isu. Kutenda kwedu ngakusimbiswe. Wakaipa ngaashayiswe simba, wakaipa ngaanyadziswe, nokuti tiri vana vaMwari, takabarwa muna Mwari, tiri vana vaMwari vazokwadi. Naizvozvo tiri vana vaMwari tinofanira isusu kuti tikunde nyika ineyi, titsunge pazvose zvenyika ineyi. Muchinda wenyika ineyi anoudza zvinhu zvake kwatiri. Anokuunzira zvimukadzi, anokuunzira zvidoro, anokuunzira zimbanje, anokuunzira rimwe zita rake zinyowani, anokuunzira zvakasiyana siyana. Nemiedzo yose iyoyo tinofanira kutsunga tiikunde yose. Ishe wedu wakaikunda, wakatiratidza zvose kuti hapana chitsva pano panyika, hapana kana chingakuzungurusei imi vaKristu. Tinoziva kuti mwanakomana waMwari wakauya akatipa kuziva, kuti tizive iye wazvokwadi. Nesu tiri muna iye wazvokwadi, mumwanakomana wake Jesu Kristu. Ndiye Mwari wazvokwadi noupenyu husingaperi, ndiye Kristu Jesu Ishe wedu. Kana nemi hama vaduku, chenjerai pazvifananidzo, chenjerai pazvifananidzo. Zvifananidzo zvizhinji zvinotangira kumazimu dhanzo, muchitifungidza zvakapenga, muchiipa zvinyazi, kunamata zvifananidzo ikoko. Nematongerwo enyika muchimhanya toi hondo hondo, toi hondo, kunamata zvifananidzo ikoko. Chenjerai kunamata zvifananidzo, chenjerai. Nemi asikana hatikusiyei kupfeka mabhurugwa kwamuri kupita kuti pfeka hembe dzechirume nemamini. Unoona munhu akapfeka kashoti, kabhamishoti kakabuda ke. Zvinamata zvifananidzo ikoko. Kubleacha kwamuri kuita, zvimawivhu, bvudzi ravanhu akafa ramunopfeka, mufananidzo futi iyoyo yamuri kunamata. Muchiteera kune zvakafa, nyika ichinoguma, ibvai kuzvifananidzo. Ishe anotaura pachena, chenjerai kuzvifananidzo. Zvifananidzo zvinokushandurai pamweya wenyu.
paunopfeka wivhiya kana kuti paunorukwa musoro uzarukwa musoro futi paunorukwa musoro kana paunoiswa wivhiya zvine zvazvinoita pamweya wako semunhu zvimwe chete nezvinoita murume akarara nechifeve chisizati chiri mukadzi wake. Mweya wake nemweya wechifeve zvinonosangana, panoitika rima rinoitika ipapo ezvakaipa. Anodzoka kuimba yake mukadzi wake, osvibisa mukadzi wake, osvibisa imba yake. Mweya yosangana iyo yonzi ndio gango. Andini munofarira gango remweya. Unoona munhu achifamba, Mwari taridza panyika, ada kuona kuti varume vangana, vakadzi vangana vanoona paine gango panyika. Zvakasangana. Ibvai pakuita zvozvo. Vasikana ibvai pakutodora, musatodore mupfeka kumabhurukwa kwakabata kudaro. Kwete. Musaminure ndauradza makumbo enyuwa. Who do you want to show? Ndiani akakuudzai kuti izvo zvezvo zvine umwari mukati? Ndokunonzi kunamata zvifananidzo ikokuya. Zvimawivhi zvezvo, zvibvudzi remunhu akafa. Kana uchikwanisa iwewe kutora wivhi, oisa wivhi musoro mako, bvudzi remunhu akafa, zvangofanana nemunhu anoenda paguva oyotora zvimapureti zvepaguva nezvimakapu zvepaguva zvezvo kuti anomwa tii kumba kwake. Kunamata zvifananidzo ikokuya. Ndokunonzi kuuka kwazvokwadi. Ityai Mwari. Ibvai pane zvinamaturo nyika yako noguma. Musateedzera zvinamaturo izvo. Mambo Soromoni wakataura kuti kudzingizana nemhepo bedzi. Sungai pakunyengetera, sungai pakuita zvinhu zvoda Mwari, sungai pazvinhu zvaMwari pazvose. Nyika yako noguma iyi. Mashoko ewayo atabvira kare chitataura. Takabvira kare chataura, Ishe akabvira kare achataura. Tarirai Ushe hwekudenga hunoswedera. Ndiri kuenda kunogadzira nzvimbo yekugara. Ndiri kudzoka nekukasika, ndichadzoka chinguva chiduku. Ishe ari kuuya. Mazuva ari kuswedera. Mazuva ari pedyo. Mweya Mutsvene waMwari akatiratidza pamweya. Akatiratidza riri bhuku rakazaruka saizvozvi. Chikanzi unoona mapeji mazhinji ayo, ndo nguva yararama vanhu panyika. Mapeji mashoma ayo ndo nguva yasara yekurarama vanhu panyika. Naizvozvo tsungai mutsungirire, nokuti Ushe hwekudenga hunoswedera. Nyika ino yakunoguma ichavharwa sebhuku. Nyengetererai mazita enyu anyorwawo mubhuku dzeupenyu. Itai mabasa akanaka, ibvai pakutadzira Mwari. Inosiya iro riri shoko iro riri pamberi penyu nepamberi paMwari. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvenovamweya pakereke. Kukudzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nekusingaperi. Amen.